Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga ndakaitumidzirwa ichibva kune vamwe vahanzvadzi vedu avo vakatibetsera netranslation yacho iyo yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukomanashi muri sei zvenyu, ndinokumbirawo kuti muge muchizondiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 27 years ekuberekwa. I am a South African woman. Handina zvangu mwana ende handitombozivi kuti nerimwe ramazuva ndichazoitawo here mwana kana kuti kwete ndichasvika pakufa ndisina mwana. But ishuviro yangu kuti nerimwe ramazuva dai ndikazoitawo wangu mwana. Ende chinondirwadza ndechekuti ndakatombobatirawo pamoviri. Ndakabatira pamoviri 2 times ndichibvisa nhumbu dzacho idzodzo. The first time pandakabatira pamoviri ndainge ndiri mugrade 11 apo pandainge ndava kudanana nevamwe ticha vainge vachindidzidzisa kwakareko kuhigh school. Saka avo ndivo vakazobvisa umhandara hwangu ende ndikabva ndachizobatira pamoviri. Ivo vainge vasingadi kuti tinge tichiita tose mwana ende vainge vakandiudza kuti ndinge ndichizoshandisa contraceptive pills so that ndisazobatira pamoviri. But munongozvizivawo kuti kana uchiriwo mwana mudiki unenge uine vision of a good life, uine vision yaunenge uchifungidzira kuti this is a good life and true love. That is what I had in mind panguva yacho iyoyo, without even realizing kuti murume uyu sezvo ainge aine mudzimai wake, it was not an easy thing kudeita murume anenge aine mudzimai wake nemhuri yake. No matter akakuudza kuti anokuda sei, but hapana paangambofa akasiya mudzimai wake. Saka the pressure that was there between him and his wife ndo zvaainge achiti ndo zvaikonzeresa kuti ange achizotsvaka girlfriend kunzoko, achiti mudzimai wangu iye ari very stubborn and sezvo iye achizviona sekunge akadzidza ane basa rakanaka as a professional, ainge ava kuita very stubborn kwaari asingachamuteereri kana kuita sei. And aitogara achindiudza kuti under no circumstances will she ever listen to him no matter what. Ndokusaka ainge akazondipfimba inini. Ndikabva ndati it is okay, since iwewe wati unondida, how about I become your wife? Saka he was giving me my fairy tale dreams kuti inini naye tainge tichazova tose kweupenyu hwedu hwose ende tainge tichazorarama upenyu hwainge huri perfect. In the meantime akabva achizondiudza kuti ndaifanira kuti ndinge ndichizombosiyana nadzo pfungwa idzo dzandainge ndiinadzo dzekuti ndinge ndichibatirawo pamoviri. But anyway ndakabva ndachizobatira pamoviri because I thought kuti this was going to be very perfect. Kudanana naticha vangu veku high school ndobva ndabatira pamoviri, tobva taita mwana wedu, tobva taroorana, tobva tachata and built a beautiful home. I did not even know kuti kunyangwe imba yacho yainge achiti imba yake yainge isitombori imba yake asi yainge iri imba yemudzimai wake, nekuti mudzimai wacho ndiye ainge achiwana mari yakawanda kumudarika. So zuva iro randakazomuudza kuti ini ndabatira pamoviri pako, I was very excited. But iye manje zvaakaita zvakatondishamisa, ainge ava kusatomboda nezvangu. He became cold towards me, he refused to keep on dating me and akabva andipa mari akanditi mari iyi yandiri kukupa ndoda kuti unge uchienda kunobvisa pamoviri pacho, wazvinzwa here? He even forced me because later on in life I realized kuti the reason as to why ainge asingadi kuti ndinge ndichibatira pamoviri, it was because aitya kuti this was going to be the hard evidence yekuti iye akarara nemwana mudiki who was a minor. Ndokusaka ainge asingade kuti ndinge ndichibatira pamoviri. So this idea yandainge ndiinayo ye true love, I kept on returning back to him. Ndaiti kana ndikadzokera kwaari aibva arara neni and tapedza kurara tose aibva azonditi uri kuonaka iwewe ndiwe wakonzeresa kuti tinge tichizorara tose. You would blame me saying kuti you forced yourself upon me. Izvo zvakazokonzeresa kuti ndinge ndichizova munhu anongogara aine depression and I was being hurt by him. Saka ndakabva ndachizotanga
kuenda out friends angu ndichenda kuma clubs kunonwa until the time when I met another girl uyo akazondiudza kuti she was dating strictly no South African guys, but zvainge zviine pundutso ndezvekuti unge uchidanana nevarume vanobva kunze foreign guys, because ivo sezvo vakauya kuno kuzoshanda vazhinji vacho nguva nemukana yekuti vange vachizowanawo vakadzi vakanaka vanenge vasina. Saka kana ukatotanga kutodanana nemurume akadaro, iye aibva atotanga kuti kubata zvakanaka. Worst of all, kana kuri kunzi unenge wakanaka, that guy will do anything for you. Akabva anditi just pretend as if iwewe you are a woman asingatombodi mari and at the same time uchidimanda mari kubva kwaari. Akandidzidzisa zvose ndikabva ndachizotanga kudanana neumwe murume uyu wandakatanga kudanana naye iye ainge achibva kuNigeria. He was a Nigerian pastor, saka he was not like famous, very famous. Ainge auya kuno kuSouth Africa, saka vakauya kunoku on a voluntary mission iyo yavainge vainayo. Church yavo yainge ine macrusades akasiyana-siyana uko kwavainge vachifanira kuti vange vachizoenda vachifamba vachiparidzira vanhu. Ndo pandakabva ndazosangana naye. Saka pandakasangana naye ndakatoshamisika apo achindiudza kuti iye ainge ari mufundisi, because takasangana at a VIP club and ainge achitomwa doro. So takazoti tava kutaura, ndikabva ndamubvunza kuti iwewe unomboita basa rei? Akabva anditi iye ainge ari mufundisi. Ndikati mufundisi? Kunaiva mufundisi muri kutsvakeiko muBhawa? That was when he told me kuti iye samufundisi aizviona semunhu atori pabasa. Being a pastor is like a job to him, and basa raanotobhadharirwa mari, and he has the right to enjoy himself kana ari pa-off. So akabva ati kwandiri haisi nyore kuti unokonvinza vanhu kuti vanhu vange vachizobhilivha kuti kuna Mwari kudenga iko kusina, ende kuzoti vanhu vange vachizoya nemari kuchechi vachikupa mari kuchechi vakabva vati it is a great sacrifice, ende nekuzobhilivhisa vanhu kuti kana vaunza mari dzavo as a sacrifice kuna Mwari vobva vazoita mari. Akabva ati kwandiri izvi zvinotoda munhu anenge achitoziva zvaanenge achiita. He told me so, and inini nemurume uyu takazotanga kusangana yedu pabonde. Ndakabva ndachizomuintroducer kuvabereki vangu aindipa mari, but it was quite a challenge. Ndo pandakabva ndachizotanga manje kudanana noumwe murume uyo ainge achibva kuZimu. Murume uyu aindipa US dollars uyo wekuNigeria. Saka ndainge ndisingatombozivi kuti kana munhu akakupa US dollars then unozoita sei nemari yacho iyoyo. Saka ndaiti kana ndapiwa mari iya yandaibva ndatanga kubvunza vamwe vanhu kuti mari iyi yandiinayo imbori mari iko kumarands, uye zvekare ndingaita sei kuti ndige ndichizokwanisa kuwanawo mari iyi iri kumarands. Saka there was this other guy akazonditi kana ukaenda paBosman vanokwanisa kukubatsira. That was when I found some guys avo vaipota vachindibatsira. Saka nekuda kwekuti ndaigara ndichingopiwa mari iyi iri US dollars, ndo pandakabva ndachizoconnectwa neumwe muface kune iyo mbinga yangu yekuZim. He was the second guy that I fell pregnant for, and uyo wandinofungidzira kuti ndiye ane chekuita nekusakwanisa kubatira pamuviri kwandava kuita, ndiye akaparadza chibereko changu. Saka uyo murume ainge aine makombi ake maviri, ainge akasouya kuno kuSouth Africa kudhara. Akati auya kuno kuSouth Africa ndokubva achizoroora mukadzi wemuno muSouth Africa, ndokubva achizotanga kuita mari. Saka ipapo when we started dating, it was through this thing yekuti ndaigara ndine US dollars. Saka ndaenda kwaari, aigara achingondibvunza kuti naiwe musikana, ko mari yose iyi uri kumboiwana kopi? Ndo pandakabva ndazomuudza kuti ndainge ndichidanana nevamwe pastor vekuNigeria. Akabva anditi wow, so why do you keep on dating these guys? Nekuti chichazoitika ndechekuti achatanga achikupa mari, but nekufamba kwenguva achazotanga kukushandisa zvekuti unenge wava kutakura madrugs ake uchienda nawo kune dzimwe nyika dzakasiyana-siyana. Ndo paakabva achizoti kwandiri ida ini zvechokwadi. Ndokubva ndamubvuma. Akabva ati it is far much better kuti
ngochidanana neni sezvo ndichibva kuZim. It is much safe to date a guy from Zim than to date a guy from Nigeria achazokupinza mune zvinhu zvemadrugs. Saka inini nemurume uyu we started dating and I went with him twice kunyika kwava kuZimbabwe. The first time around I think kuti ndo pandakazoinitiatwa muzvinhu zvacho izvozvo. Takaenda kune imwe n'anga mushure mekunge andiudza kuti ainge aine imwe kombi yake iyi yainge ichisangana nemaproblems akasiyana siyana ende mari yake yose yainge yava kungoperera pakombi yacho iyoyo. Saka ainge achida n'anga inomubatsira. Takaenda kwavari ndokubva tachizobetserwa and ndainge ndiripo throughout the process achipiwa mishonga yakasiyana siyana. Iniwo ndakabva ndachizoudzwa kuti ndinge ndichizogezawo nayo mishonga yacho iyoyo. Fast forward takazoti tadzoka kuno kuSouth Africa, ndipo apo paakabva achizondiudza kuti taifanira kuti tinge tichizodzokera kwakareko kuZimbabwe. Takaendako kuZimbabwe. Tiriko ikoko ndo pandakabva ndachizofind out kuti this guy iye ainge achindishandisa nekuda kwekuti ainge achindipa mari, because patikaenda kunyika kwavo kuZimbabwe ndainge nditori kumaperiods. Saka each and every day aiuya kwandiri over anditi tora pad iri. Ndaitora pad riya ndobva ndaripfeka ndobva ndamupa pad rimwe raanenge andipa iro randinenge ndashandisa. I don't know what they were doing nemapads angu. Ndo pandakabva ndachizotanga kunzwa kurwadziwa muchibereko mangu zvekuti ndakatomboenda kuchipatara. Ndakazoti ndaenda kuchipatara ndokubva ndachizoudzwa kuti chibereko changu chainge chiine infection. Ndakapiwa mishonga yakasiyana siyana but it did not help. Ndainge ndava kungorarama ndichinwa ma-antibiotics until doctor vacho vazoti kuti ndirambe ndichingokupa ma-antibiotics hazviite. Let us allow your body to heal by itself, otherwise it is going to be very terrible for me kana ndikaramba ndichingokupa ma-antibiotics. So this guy, the moment iyo yandakazomuudza kuti wena ndabva kuchipatara, saka kuchipatara uko ndaudzwa kuti ndine severe infection muchibereko changu ende ndiri kubuda discharge iri yegreen. Ndo paakabva achizotanga kungotaura neni until kusvika pari nhasi. I'm still living hangu a life of a slay queen. Basically I make sure kuti ndinongosangana pabonde nevarume huri usiku chete. Paya kana murume akadhakwa it will be far much better, because discharge yacho iyi inongogara ichingobuda siku nesika. Discharge yacho inenge iri green, like totally green in color. Kunyangwe zvikanzi ndikatora paint line ndikaisa, it can only last maybe for about 2 hours. Pandinozo ibvisa paint line iya inenge yakaita kunyorova kutota nayo discharge iyoyo green and pane rimwe zimunhui rinenge richingobuda. Zimunhui iri haringogari richingobuda nguva dzose, sometimes rinobuda dzimwe nguva haribude. Ndakatombozama kuti ndige ndichishandisa awo avanoti ma-vaginal soaps nema-bathing salts thinking kuti zvimwe kuda zvinokwanisa kundibatsira, but it is not helping at all. Saka ndikutsvakawo advice. This guy that is from Zim uyo wandakamboenda kwaari, murume uyo anditombozivi kuti ing'anga here kana kuti kwete, because iye mukuzonobatsira kwacho kwaanoita anoshandisa bhaibheri uye zvekare achishandisa zveung'anga zvekutoti anenge achitotaura nemidzimu yako. So ndainge ndakaenda kwaari. Mushure mekunge ndaenda kwaari ndo paakabva achizondiudza kuti iye sezvo ari munhu ane masimba anokwanisa kundibatsira. Akabva ati the only way yaanokwanisa kundibatsira nayo hunge inini ndabvuma kurara naye. Ndo nyaya iripo. Ndakamuudza nezvedischarge akabva anditi haatomborina kana basa nazvo. The moment iyo yaachangopinda mandiri, then discharge iyo yegreen inogara ichibuda hanzi inobva yatongopera same time. Saka handizivi kuti ndodii, because akati kana kuri kunzi ukabvuma discharge iyi kana yapera yava kusabuda tobva tachizotanga manje kushanda. So I don't know, is this something that you can advise me, brother Nashi? Ndorara here naye murume uyu kana kuti kwete? Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vamwe admin avo vakatipa translation. Strange things indeed they do happen in this world. Rekedzaiti vataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sikudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika uchitupa changu. Nyaya yangu mukoma
ndeyekuti inini handizivi kuti dambudziko racho is it spiritually here kana kuti kwete, but ndinorangarira amai vangu vachindiudza kuti apo pandainge ndichiri ne15 years, but inini handina kana chandinomborangarira about that incident. But kana nazvino kunyange kana kuri kunzi ndikasendera amai vangu message vanokwanisa kutonditumidzira voice note, ndikazokutumidzirai voice note racho iroro rezvakaitika. Mukomanachi tainge tichiri kuZimbabwe apo patainge tichiri kugara kuHarare, but pari zvino amai ivo vava kugara kumusha. Inini hangu ndiri kuno kunyika yavatorwa, nyika yeSouth Africa. Saka zvakaitika panguva yacho iyoyo takaenda kuchechi yainge iri Big Sunday. Kwakabva kwachizouya archbishop mukuru wechechi yedu, ndokubva taenda kuya. Zvino vakabva vachizoti ko vasingagoni kutaura nendimi vanganiko, vainge vasingagoni. Takabva tazosimudza maoko, ndokubva tachizonzi tinge tichizoenda kumberi. Zvechokwadi ndakaendawo kumberi. Ndiri kumberi kuya mukoma ndopandakabva ndachizotanga kumanifesta ndikanamatirwa. But even though dhimoni rakaita sekunge rainge raenda, but hanzi ndainge ndava kungogara ndichingomanifesta ndichiti I am a devil worshipper, ndichitaura dzimwe nyaya hanzi dzainge dzisinganzwisisiki. So up until today dzimwe nguva ndinonzwa maungira evanhu vanenge vachitaura zvimwe zvinhu zvinotyisa, zvinonyadzisa. Mukomanashi mamwe mashoko acho handifungi kuti anotombotenderwa ini kutaurwa pamhepo. Ndinotuka Mwari even nekunzvimbo dzavo dzakavanzika, ende ndinongokaruka ndatongotuka Mwari ndobva ndatobata muromo, nekuti panotoita sekunge umwe munhu anenge ataura but ndirini ndinenge ndataura manzwi iwawo. Saka chiri kundinetsa mukoma ndechekuti ndiri munhu anogara achingotenga mabhaibheri. Ndinotenga mabhaibheri, kana ndatenga mabhaibheri iwawo ndinobva ndatanga kumapisa. Ndinongonzwa voice rinonditi chimuka upise mabhaibheri awa, ende handitomboshayi mari yekuti ndinge ndichimatenga mabhaibheri iwawo. Ndinokwanisa kungonhonga like pakatanga gore mukoma ndichitobva kuZimbabwe ndiri pabhodha, ndakanhonga chikwama chainge chiine 1200 rands. Ndokubva ndatonzwa voice rakati kwandiri, mari iyoyo haufaniri kuti ungochiishandisa, unofanira kuti ungochinotenga mabhaibheri kana wasvika muPretoria. Ndakazoti ndasvika muPretoria ndopa ndakabva ndachizofamba ndichitsvaka mabookstores, ndobva ndatenga mabhaibheri awa ndakamachengeta kusvika January apera. Then February manje pane umwe musi pakwakazoita mwedzi muchena, ndikabva ndanzi ndinge ndichibuda ndinge ndichipisa mabhaibheri acho panze, ndikamapisa. Landlord wangu akandibvunza kuti ko uri kupisei, ndikabva ndati ndanga ndichiita hangu thorough cleaning mumba. So handizivi kuti ndoitawo sei. Zvose izvi zvandinoita handizvifarire, but ndinoita sekunge panenge patori nemunhu anenge achindimanikidza. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mu comment section. Strange things indeed they do happen in this world.